Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa ZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Nyaya yandiri kukuudzai zvinhu izvi zvichiitika, it was like a dream when it was happening, sort of like a vision, but zvakatoitika kwandiri. I swear to you by my mother's grave, this thing it happened. And zvandakaona on the day of my mother's funeral, hey, it is going to haunt me for the rest of my life. Zita rangu muchanditi Tafadzwa, not a real name. Ndiri mudzimai uye zvekare ndina makore 23 years ekuberekwa. Ndinobvawo kuchitungwiza kuunit M. Ndakakura ndiri mwana ainge achiteerera uye zvekare amai vangu vainge vari munhu aifarira zvokunamata, but vainge vakasungikana. You see, what happened was that sekuru vanobereka vana mama vedu vainge vakabva kuMalawi vakatanga kushanda kumapurazi ekunotoni uko, vakabva vachizotanga kuita zveun'anga. Saka vana amai vedu vakangokurirawo mazviri vachingoita izvozvo zveun'anga, but mushure mekunge amai vazowanikwa nababa vangu, saka kufamily yekwana baba vanhu vanopinda chechi yeZion, but mama ndokubva vachizotanga kufarira chechi idzi dzePentecostal. For a very long time taienda kuchechi zvainge zvisingazivikanwe nevamwe veukama, especially kusaidi rekwana mama vainge vasingatozvifarire kuti vanhu vange vachienda kuchechi. Mama vangu vakazoita serious nechechi zviya zvokuti she would never miss a Friday all night prayer. But as for some of our family members, because vamwe vakazoenda vakanovakira kuMondoro, they did not even like it at all, kusanganisira gogo nyakubereka vana mama zvekare nevamwe sekuru vandichati sekuru tichafa, vainge vatori n'anga yainge ichizivikanwa. Sekuru ava vaizivikanwa nekuuchika, kugadzirisa mamarriages, kupa vanhu zvikwambo nelaki vanenge vaine mabusinesses, uye zvekare nekubata varoi. Vaitombopota vachiti kana kuri kunzi kunenge kusina macustomers vaitomboshanda satsika mutanda. Ende vaiti pose pavanenge vauya kuHarare, sezvo vainge vari munhu vainge vaine zvimari, taitohwandisa mabhaibheri. Vainge vasingatombodi kuti sekuru ava vange vachizviziva kuti vanoita zvekunamata. Saka vaiti kana vakauya kuHarare vaingogara vachingorangaridza mama kuti ivo sezvo vainge vaine chipo chainge chakagara pavari, vaifanira kuti vainge vachizotanga kubata basa iro ravainge vakazvarirwa kuti vange vachizobata, basa rekurapa, but vakarerekera kusaidi rekumanjuzu. Then after amai vangu vazotanga kurwara vakatomboendeswa kuMondoro, but mama vakabva vachizoti vainge vachida kudzoswa kuHarare. Pavakauya kuHarare vakati vaigara vachingonwiswa mishonga yakasiyana siyana. Saka mushure mekunge mama vabva kuMondoro ndipo pavakabva vachizoenda kwavamufundisi. Sekuru vakatevera zuva rinotevera racho vakaona kuti mama vainge vachitonamatirwa, vakagumbuka zvisingaite. Mama vangu vakarwara zvekuti vainge vasingachapore, vaitemwa nemusoro, vachibuda ropa nemumuromo. Vaiti kana vakarara, kana mukazova shandura side kuti vange vachizorara vakatarisa kune rimwe side, maitoona kutoti papilo panenge pakazara neropa. Rimwe racho rainge rava kutobuda nemunzeve. Dzimwe nguva vaikwanisa kungofenta pasina kana chikonzero. Takaenda navo kuzvipatara zvakasiyana siyana. Taingoudzwa mhinduro imwe chete iyoyo yekuti mama vangu vainge vari fit. Noreva kuti munhu anobuda ropa mumuromo zvekare nemunzeve anganzi ari fit here? Hakuna zvinhu zvakadaro. Komanashi all the blood tests that were taken, they said kuti my mom was really normal. Vakatomborambirwa kuti vange vachipiwa ropa zviya zvekudoneterwa ropa, asi amai vangu vainge vaonda vasisina kana simba. Pane pamwe pavakambonzi vainge vava kuda kupiwa ropa racho iroro rekudoneterwa, tsono mukoma yakabhenda kusvika nesi vacho vazoita give up. Then one day
She said something that made my blood to freeze after I had visited her. Vari kuchipatara ndainge ndakatogara pasaidhi navo ndichitovamenyera banana. Vakangoti kwandiri, mwanangu, ndiri kuona sekunge sekuru vako ndivo vari kundiroya. Mwanangu, hope dzandakarota nezuro ndakarota mama vako. Saka pane vamwe mainini, vamwe vataingoti mama, vainge vakashayika 2 years back. Saka vainge vachiti vakavarota mainini ivavo, asi sekuru vainge vachiratidza kuti vainge vachifukunura guva ramainini, ende mainini ava vakavigirwa kwakareko kumhondoro. Saka mushure mekunge vavaona vachifukunura guva, hanzi vakabva vachizotora mapfupa amainini vakachizotanga kumashandisa. Vanhu vakatanga kuuya vakawanda neuwandu hwavo vachibetserwa nasekuru, but inini handina kukwanisa kubhilivha kuti zvinhu zvakadaro zvinokwanisa kuitika. Vakabva vatotanga kutochema ipapo vachinditi, mwanangu Susan, not her real name, ndiri kutambudzwa kani mwanangu, handichina kana simba, ndichafira pasina chikonzero, ndafira kuti ndasarudza kunamata, isu dzinza redu tisingatendedzwi kunamata. And she was right. Amai vangu vakashayika uri musi weFriday. Mama vakati vashayika kudaro, sekuru vakakasika vauya musi wacho ivoyo weFriday, because mama vakafa, I think it was somewhere kuma 5 am kuzonoti kuma past 9 sekuru vainge vatova muHarare. Hameno kuti zvimwe kuda vainge vatogara vari muHarare nechekare here, ndokubva vatotanga kutoprocessa mapapers ekuti tinge tichikwanisa kutora mutumbi waamai. Uchinoti musi weFriday huri usiku tainge tatova muroad tichienda kumhondoro. Baba vangu vakarwadziwa because amai vainge vakati vainge vachida kuvigirwa munomu muHarare, but ivo sekuru vakabva vati no, mwana wamai vangu ndiri kuenda naye kumhondoro. Saka amai takazoenda navo kumhondoro, and then we buried him on a Monday. Mukomanashi takavaviga mama vangu uri musi weMonday, but the way that it was raining, as if mama vainge vasingatode kuti vange vachienda kunovigwa kumhondoro tiri munzira mukomanashi. Hameno kuti motikari dzatainge tiinadzo dzakaita mabreakdown kangani, dzichingoita mabreakdown. It was raining like a lot. Everything just felt so wrong. Munhu wose ainge achingoti kasi mama vako havadi kuvigwa here? Ava ndevamwe vatainge tichiti mama Rota vakatouya vakabva kuKwekwe, ndo vainge vachitoti iwe kasi mai vako havasi kuda kuvigwa. Manairo akaita mvura musi wacho iwoyo. Then that was when pakazodzingwa vamufundisi vatakabva navo kuHarare, vakakontributa mari, vakadzingwa kuita sembwa mukoma. Apa vamufundisi ava vainge vari vekune imwe church kumwe kwainge kwava kumboenda mama kuAFM, vakadzingwa kuita kunge imbwa. Sekuru ava havana kana kumbogara vakanyara nezvose zvavainge vachiita. Vakatongoti pano iwe handisi kuda kana kukuona, panapa tiri kuita zvechivanhu panapa, iwewe ibva panapa nebhaibheri rako. Vamufundisi vaya vakabva vachizotorana nevamwe vavainge vauya navo, asi mamwe madzisawira vakangosara varipo zvavo, vakangoti tichangoonao kuti zvichafambiswa sei. Nge vachitoda kutoona shura rose iro raifanira kuti ringe richizoitika. Tava kumakuva mukoma, just as they were lowering my mom's coffin, vanhu vachitoimba paya, ndipo apo pakangovhuvhuta imwe mhepo zvekare nemvura yainge ichinaya yakabva yagasa mukoma. Coffin rakatanga kusheka, but ipapo ndaifungidzira kuti munhu wese akatozviona kutoti coffin ramama rainge richivibrata. It turned out kuti it was only me who saw that the coffin was vibrating. I heard someone that was banging from the inside. Hakuna umwe munhu akaona zvose izvi zvainge zvichiitika. Ndakanzwa amai vangu vachitaura neni, but vaitaura vachiita sekunge munhu ari kure kure, vachiti tafadzwa mwanangu, tafadzwa kani, tafadzwa mwanangu. Vanhu ava vari kuita noise, vaudze vasarambe vachingoimba. Ndiri kurwadziwa kani, tafadzwa, handisati ndafa, ndaurawa nezvikwambo zvasekuru vako. Tafadzwa, simba rangu, vari kutora simba rangu kani, tafadzwa. Ndava kufa ini, ndafa kani mwanangu. Vanhu vakaramba vachingoimba.
Ndakangobata mainini Rodha ndikati, mama, muri kuvanzwa here mama? Vakanditi, uri kuti kudiko? Naitafadzwa ndikati, mama vari kutaura neni, vari kuti havasati vafa. Mainini Rodha vakadanidzira vakabva vati, hei, mirai kuimba, musaridza ngoma imi, mirai tinzwe. Vakaramba vakateerera. Vanhu vakatanga kubvunza kuti kochii chiri kuitika. Vakangoti hapana, enderai zvenyu mberi muchiimba. Saka ivo vakabva vatanga kundinyaradza, vakandipa counseling, vakati zvinoitika mwanangu, tafadzwa, usarwadziwa zvako, tichanosangana navo mama vako, arwadziwa. Saka ivo vaitofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndatova netrauma, uye zvekare zvose izvo zvandainge ndichita sekunge ndiri kunzwa yainge iri nhau yekuti ndainge ndava kuita mahallucination. But kwete mukomanashe, zvinhu izvi zvakatoitika, mama vangu vakataura neni. Zvinhu zvinongondirwadza kuti mama vachiri vapenyu vakatondiudza kuti sekuru vainge vachishandisa mapfupa evamwe mainini muun'anga hwavo, uye zvekare vainge vachida kuvatorera chipo chavo, ende vainge vachiti, iwewe handiti wava kuita zvekunamata, saka unochidii chipo? Iwewe wava kuita zvekunamata, siya isusu tinge tichiita zveun'anga, isusu tinoda kuita zveun'anga hwacho. Saka ndiyo nyaya yangu iyi yandiunzawo pano mukomanashi, inyaya inondirwadza mukoma. Nezvose izvi zvakaitika ndinoshaya kuti ndozviudzawo ani. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndakanzwa amai vangu vachitaura neni. Pakaipa. Shuwa munhu kutourayirwa nyaya iyoyo yekuti waramba kuenda kuchechi wotourawa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Iniwo mukoma ndakati ndabatira muviri. Murume wangu akabva anditi tinofanira kuti tinge tichimbodzokera kumusha. Takadzokera kumusha mukoma, ndokubva tagarako kuda kwegore rose, but musi watasvika takatoti tatopiwa rumu yedu yekurara. Tatooneka paya tikasiya vamwene vatezvara nevamwe vazukuru vakagara zvavo mukicheni. Ndokubva taenda muimba yedu iyo yatainge tanzi ndo yatichange tichizoshandisa sebedroom redu. Paya sevanhu vainge vasuwana, because murume wangu aimbopota achienda achinoita zvechikorokoza. Saka tikabva taita zvedu bonde redu. Nanhasi uno mukoma, zvinhu zvekuti zvinongondinetsa, because takati tiri pakati pekuita bonde, ndakatonzwa kutoti painge paine munhu ainge akamira padhuze nepawindo akateerera. Saka murume wangu akati apedza, iniwo ndakangovhura keteni zvishoma, but ndakarivhura zvishoma nezvishoma ndikatoona kutoti vainge vari vamwene vangu vainge vakatomira pawindo, vakatoisa nzeve yavo pawindo vachiteerera, havana kana kumbondiona. Ndo zvakaitika izvi mukoma. Handizivi kuti vakazviitirei, handina kana wandakambobvunza, kana murume wangu haana kana kutombozviona, because akangoburuka pambedha achitondibvunza kuti kochitawel chimwe chataiwanzokushandisa kuti chainge chiripi. Ndo zvakaitikawo izvozvo mukoma, but chakazongondirwadza ndechekuti 2 months down the line ndakazoita miscarriage. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi chinondirwadza ndechekuti 2 months down the line ndakabva ndachizoita miscarriage. Strange things indeed they do happen in this world. Sekuona kwenyu muri yeZimbabwe, chii chakakonzeresa? Kuona kwenyu chakakonzeresa kuti vamwene ava vange vachizotevera mwanakomana wavo nemuroora wavo, vobva vaenda vobva vanoti kwati newindo vachiteerera mwana wavo nemudzimai wake vari busy vachiita mutambo wavo wekusika bonde. Munozvionawo sei? Let us talk about this issue in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo I hope kuti confession yangu ichabatsira vamwe vanhu kunze uko avo vanoti vakavengwa nevabereki vavo. Panenge patori nechikonzero kana ukaona mubereki wako akakuvenga. Iniwo ndakazotozviziva, it was last year muna December, ndakazotoita zvekutovakumbira sekuru ivavo kuti vange vachindibatsira. Sekuru ava ndakatanga kutaura navo ndichiri kuno kuSouth Africa ndisati ndadzokera kumusha. Ndakaonawo mafone numbers avo paFacebook zvekare nepaYouTube, ndokubva ndachizotanga kutaura navo ndikavaudza maproblems avo andainge ndichisangana nawo, sekuti kana ndikangofambidzana nemurume uya anobva angotanga kungondibata rafu zvobva zvatodhakwa. Patinenge tichifanira kuti tinge tichinzwisisana zvinhu zvinenge zvichingooma chete. Saka ndakaenda kwavari ndikabva ndati sekuru please ndibatsireiwo. Vakangonditi ndikuona amai vako, but amai vako ava ndikuona ivo vakatakura mumvuri wako, in which mumvuri wako unofanira kuti unge uchifamba pasaidi newe, but mumvuri wako ndikuona wakatakurwa naamai vako, zvinova zviri zvinhu zviri kukonzeresa mabad luck muupenyu hwako. Amai vako vaida kukutorera mumvuri wako. Kana vainge vakwanisa kukutorera mumvuri wako ndokuzofa kwako ikoko, but Mwari wako ndivo vari kutongokurwirawo. Saka amai vako vanoroya. Pavakakuzvara vakakuisa pachijana sezvo ivo vari muroyi. It is very hard mukoma kuti unge uchigamuchira kana kuri kunzi munhu akakuudza kuti amai vako vanoroya. Zvinotinetsei. Ndakavarambira ndikati amai vangu kuti vangaita zvinhu zvakadaro, I don't think so. Amai vangu havangamboite zvinhu zvakadaro. Sekuru vaya vakangoti kwandiri, une shuwa here kuti amai vako unoda kumira navo? Ndikabva ndati inini amai vangu ndinotemba navo, havangamboite zvinhu zvakadaro. Vakangonditi tichaona, iwe uchiunganidza mari yandakuudza kuti ndiyo yandinoda wozouya kuno ndichakubetsera. So ndakazoenda kumusha. Ndainge ndakanzi amai ndaifanira kuti ndige ndichitanga ndavazivisa kuti kune kwandainge ndichida kuenda. Vakaramba vakati ivo vanoita zvekunamata. Saka ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiba mutsvairo. Saka ndakaba mutsvairo ndikabva nawo kumusha. Amai vakandituka pafoni pandainge ndiri munzira ndichienda kuHarare kumba kwasekuru vaya. Vakanditi usapindura, usadavira macalls avo nekuti muroyi hanzi anotoshandisa masaisai iwawo epafoni. Kunyange ukaisa mastatuses ako uchiratidza kuti une zvimwe zvinhu zvikuru zvaunenge uchiita muupenyu, hanzi anotoshandisa masaisai iwawo. Saka vakanditi usambovhura WhatsApp, foni yako chingoishandisa chete kungoona nguva, then kana wava muHarare kuti unge uchizotaura neni uchindiudza kuti wasvika, then ndobva ndachizotumidzira vakomana vangu. Amai vakandinyorera mamessages. Ndakati ndichivaverengera sekuru vaya vakafa zvavo nekuseka. Vakangotora mutsvairo uya vakaumwaya hupfu, vakaumwaya zvekare madota. Vakanditi ndige ndichiudza dzimwe hama dzaikwanisa kuuya dzinge dzichizoya kudare kwavo sekuru. Saka ndakarara pamba pasekuru. Mangwana acho amai ndivo vakatanga kusvika, vakatotanga kutokumbira ruregerero. Sekuru vaya vakati aiwa, musandikumbira ruregerero, mirarirai hama dzenyu dzitange dzasvika zvekare nevamwe vana venyu. Saka vana mukoma vakazouya nana amai guru, tikabva tachizopinda mumatare. Amai vangu kwava kutanga kuchema, imi kuramba vasina kumbogara vanzi iwewe uri muroyi. Vagotanga kuchema vachinditi iwewe ndiwe uri kundinanga uroyi. Sekuru vainge vachingoti ko iwewe uri kunetsana nemwana sei, nekuti panapa haasi mwana ati unge uchiuya panapa, ndini ndakudaidza, handiti ndashandisa mutsvairo wako uyu, wakautenga rini mutsvairo uyu? Mukoma vaitowedzera kutochema. Saka sekuru vakabva vachizoti mutsvairo iwoyo wavakanditi ndige ndichitora, hanzi amai vangu vakautenga mainge muri mugore ra1996, ndopa vakatenga mutsvairo uyo wavanoshandisa, hanzi kutsvaira upenyu hwevanhu, kutsvaira destiny yako. Vachitoti kunyange inini vakanditsvairira destiny yangu pandainge ndichiri mwana mudiki. Hutsinye kuna amai vangu, ndakarwadziwa. Vakazokumbira zvavo ruregerero, vakati
semuroyi kana ukazvara mwana waunenge uchazoisa pachijana, mwana iyeye hautotendedzwi kuti unge uchimuda, unotofanira kutoti unge uchimuvenga nemwoyo wako wose, because kwauri anenge asiri mwana, vachitoti iwewe ndichikuona handitombokuoni sekunge uri mwana wangu, ndinotoona senyama yangu yandinofanira kutoti ndinge ndichizotouraya ndichizopa vamwe vangu. Mukoma, izvi ndo zvandikaitika apo pandakaenda kuZimbabwe. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndizivhiseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi kana ukaona mubereki wako achikuvenga, ziva kuti pane nyaya ipapo. Hanzi amai vangu vakareurura kuti handikwanise kuti ndinge ndichikuda mwanangu nekuti kana ndakakutarisa ndinotokuona senyama yangu. Yo, strange things indeed they do happen in this world.